Achida kukuitira hasha kuzi ndikadzitanga izvezvi zvine zvandakaita ka handiti zvinenge zvinobuda. Da kuti undiudze iwewe chekuti ungandibetrayera to that extent yekuti ndikakusvikira ukarara nemumwe mukadzi pabhedhi ungoshainda. Maili, gara pasi mukadzi wangu titaure. Ndapani? Gara pasi titaurirane Maili. Uri kuona Maili mukadzi wangu, paiva pakafamba dzinonzi mhepo kutaura chokwadi. Because ndandisati ndamboona zvinhu zvakadai somupenyu wangu ka. Ati kake chito unoziva ka Satani ka anenge ada kuparidza mberi chete hapana chimwe. Utori serious? Chokwadi chakanaka pamberi paMwari. Because mukadzi uyo uri kuona zvakaita ka. Mukadzi yakatanga andivinga kuhope. Anditi andivinga kuhope ndobva ndaona kuti uyu munhu ndingaita zvekutamba naye. Ndobva ndacheka ndimuvinge direct. Anditi saka thank God wakazosvika ka Highland hazina dhana muzvi asina kutamba pale. Wara ichoda kupedza naye. Ndiye anga richinangwa asi wakazosvika pasina zvandaita. Ndakakusvikirai pabhedhi kana ndikasvika vanhu vari pabhedhi munhu ari pamusoro pemumwe. Dzinenge dzisina kutambira ina. Ndobva ndiri kuti imhepo dzakafamba pai Maili. Unofanira kunzwisa mukadzi wangu. Ende ndofunga dhimoni racho rakandituma kuti ndiite izvo. Ndosem dhimoni rakabva rauya kwauri iwewe. Ndomba rasikokuudza kuti izvoni. Aiwa ndingozama hangu kungokuudza kuti dhimoni iro rakauya kwandiri ndo rakazouya kwauri futi rakukuudza kuti enda apa ndavasiya pakati ndobva wasikondibata. Saka iso rako mwangu I think pana pada kunamatwa pana Maili because mbedi ingatoparara zvechokwadi. Inini hangu rekedza ndinamata. Unoziva ka Mwari ka ndinongokumbira hangu ndiroziye hondo Mikaeri handiti kuti ndirwire pahondo yandina ndakakanganzira mukadzi wangu zvisingaiti. Ndiri kukumbira tsvimbo yadhaifero chaiyo kuti nyanzosvika iite basa panapa kuti ndigadzirise hunhu hwangu hwandakaita pamukadzi wangu.